Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Yeah, my. Wangu baba, makadishi. Ndiripo ini kuruse kwa vio. Aiwa, kwa fiwa, manu gorimanda ukuzigwe gai kadova gokwe. Gokwe? Boba gokwe neche babi? Gokwe kwa chief njelele. Wasa marisa. O apo. Anditika. Ndikona mafamba meja. Dambudziko ripi rasumudza amai kuti arege ndisvike Harare kwasekuru? Dambudziko riripo rakakura asi ndinotiye zvinonda kugona hangu kufema. Alright. Nezvarangariri. Ndine mwanasikana. Mufana akaroorwa aishanda kuSouth Africa pamwe chete nemurume wake. Mwana uyu zvavaitewo kuSouth Africa iko kune murume wake kumuna kana aroorwa utoziviwo kuti chii chiri kuitika. Mwana uyu isu taakuzorondedzewa sevabereki aakutorwara. Okay. Mwana yaanoti iye pachezvaka ane gurupu raaifollowa remacheches. Hatizotauri yedu mazita asi chechi yacho irimo muno muHarare. Alright. Akaita 5 years achifollowa gurupu iroro. Kusvikira azonzi pabasa pavaishanda murume wake aishanda anoshanda mupaki. Saka iye aishandawo muhoteri imomo. Saka vanga vapiwa imba nevarungu neforums. Saka achifollowa gurupu iri kunonzi akaguma kunzi nevechechi iyoyo vakaota pakona yepamba mumba imomo. Saka ndopainamatira ipapo achibvisa mari achikanda ipapo anzi masacrifice yacho ndomataurirwa azvaitwa. Mari yaya yozokolektiwa kupera kwemwedzi iwonoidi unoiposta iuya kuno kuHarare. Saka zvadaro kusvika 5 years dzapera pakuzopinda kureach 6. Hameno zvakaitika anzi akatanga kuremerwa anzi akanzi tsanya for 3 days nevechechi yacho iyoyo. Ndobva atsanya mwana uya anzi musi wazosunungurwa akasunungurwa kwakumanheru ndobva akazvisunungura akatanga kusweta muviri wese akatanga kusweta uda mvura muviri wese. Saka paitsika kudai paitodhinda chimvura. Saka ndobva adona ndaitorondedzerwa nemurume wacho. Adona nguwa ndobva azomuka. Namuka murume wacho akati kudzimwe nambo inzara. Ndobva bika kapeti ndokupa ndokumwa. Ndokurara. Mangwana anoti akamuka kunzwa kuremerwa mabvudzi. Chest yanzi yanga yakuremerwa kufamba akadai so. Saka zvadaro paya vari kuita zvozvo vega. Ndobva azoona mumagurupu ndobva apiwa rimwe gurupu nemwana wavatete vake. Ndobva ainvhaita futi umwe pasta wokuno kuZimbabwe. Ndobva akwira ndokumutumira mari ndokukwira ndokuenda kuSouth Africa. Pasta? Vamwe pasta. Saka ndobva vasvika kuSouth Africa ndokuvagamuchira. Hanzi vaitisa matrivalens ameno kuti zvimachechisi avepo zvimwe ndaanoita sei. Saka ndobva agamuchirwa. Pastor waya ndokuenda kumba asvika kumba kuya ndokusvika pastor waya ndobva wangoita kashoti kamunamato kuvata. Saka iye achisangana napastor hanzi akabvisa $100 yekupa pastor kuti vatange kumunamatira. Saka pastor vaya vakabva vagadzirwa mune imwe rumu ndokurara. Pastor ava usiku anzi vakaona ivo ndovanga vakutipupurira pastor vanzi ndakaona ziruoko rakasviba kwai richipinza ruoko muhomwe rakuda kutori $100 yaya. Kwai ndobva ndati pipeni. Kwai pandakati pipeni ndakatanga kunzwa pfudzi rangu kudi kukura zvino ndobva ndabatwa nekutya kwai ndobva ndanamata. Kuchiedza musikana aenda kumuka ndokuenda kubasa. Pastor ndobva wasara vari pamba murume ndokuenda kubasa. Saka ari ikoko hamene kuda zvakanokurira ari ikokoko. Ndokuzauya achakwanisi kufamba achingosvika pamukova achigona. Pastor vaya vaenda kutanga kumudi kumunamatira. Vamunamatira ndobva ati pepeni. Ndobva atanga kutaura kuti pastor inini ndandichi
ndichifonowa gurupu rakati asi munhu uyu wandandifonowera gurupu munhukadzi andimuzivi asi takangozivana pagurupu pafoni ndobva wabvunza wakati mamuchinamata seno patakati aina ndichinamata vangu vachindidzidzisa kuti ndinonamata so ndichikanda mari pasacrifice ndobva waenda wakavaratidzira pavaidi pangachinamatira pasita vaya vakati manje ndandikwanisi kuti ndikunamatire pane oda yakwe oda ngaibviswe ndokuputsa oda pakaputswa oda ndopakavhunduka zvinhu zvese mwana yakabva atanga kuita kupenga akatanga achitanga ari profita ndobva atotanga kupenga ndopatakazofonerwa manje isusu vabereki kuzimbabwe kuti mwana adi arwara sei saka vaitora mavhidhiyo vachititumira pafoni zvaaita zvese vakabva vamutora ndokumuendesa kuchipatara murume napasta nevamwe vanext door vasvika kuchipatara kuya ndobva vamisa pambedha paende kubaya jekiseni hakuna zvaimbobetsera ndobva asumuka pambedha paya kutorwisana nevanhu vaya kutoti havazivi kubva murume wake napasta achatovazivi akutoti vanhu ava ndivazivi akutoenda kumapurisa kunoripota akati vanhu vadandiuraya nditovazivi saka mapurisa ndobva auya nemota saka mupolisi mumamwe nevamwe wanga wakapfeka uniform pozoita mupurisa anga asina uniform ndiyakazonyukura ava saka uye anga asina uniform zvikaichero newo futi uri syndicate nani ava saka vaendopa vakabva vazoona kuti munhu dzatokanganisika kwakurovana nevanhu paya ndokumubata ndokumusunga makumbo nemaoko ndokwakumukanda mumota kwakudzokera naye kumba ndipo vakazoti warungu vakati munhu achakwanisi kuti tigare naye muno chitogadzisai mangwana aende kuzimbabwe ndokutozokwira naye bhazi ndokuuya nayo kumba kwaigarika iri 3 years idzi handisina kana chinonzi mombe kana mbudzi aipisa itika akapinda mumba tikangoti budei aitoziva kuti munhu abuda mhepo yacho yanga yakawara aitora chero magumbeza unounganidza kukecha mechisi kupisa matres aitora kupisa hembe dzevana ainobvisa muodropu unomubvonyera mumatoileti moza matoileti ekumushaka nemakomba aya unomubvonyera dzimba chikanda pai mugoti saka ndaiwo ndasina kuzvinanzirira ipapo ndaingoona imbi dziri kupera saka rimwe zuva ndopakazotaimira ndikaona munhu dziri kutotsva pachoto kuri kuitei zvikandoda kukaurisai kuno ndikaurisa ndaita sei zvikandoda ngokufidzisai chete kokurohwa manje waitokamudara aitopfikisana neukukurova anga asingatombooni kuti munhu chii airova takabva tabvapo ndokuenda kunonzi kubhinga naye ndakanogara 4 months hapana chakachinja hakuna aitoti munhu akati anoda kumushandira aitoti neniwo ndinoshandirawo ndozvaita aitoti neniwo ndinotogona kumushandirawo neniwo ndogona kukushandirai takagara kusvikashaya basa ndokuzobva ndokunzi kumwe kusaidi rekutungu ndikanogara 3 months hapana chakachinja ndokubvapo ndikaenda hanzi kupi kwandakaenda hakuna kana chakachinja ndopandakazobva ndokaipapo kwesenda pane umwe muprofiti wangu utsvuku kubva atanga kumunamatira ndobva amanifesa kati ndiri ndobataurira akaita ipapo vai vakatomode zvikanzi munhu uyu handimuzivi asi ndinomuziva true phone ko unodei pari usina kukama naye zvikanzi akati ndimubereki ndite mubereki wake saka ko zvaakuita izvikanzi akaputsirei oda yawo saka toita sei kuti aite right munhu zvikanzi ameni tazobvapo taenda kumwe taibhadhara kwese ikoko taibhadhara umwe aitoti mumbe ndobva tazosvika pachief njelele chaipo vachief njelele vaya ndibaba mukuru ndibaba mukuru varume vedu isusu vamwe chete nachief njelele ndobva vazotsvaka imwe nyanga amiti vanga vaiwanawo kupi vakati uya mumbobatsirwa ndobva yauyawo kumba ndokuedza kumubatsira vakazvikundika apo vakazvitadza
kusvikira kamwana kangu kari kuSouth Africa kalast born murume wake isu zvemayoutube zvimwanangu hatizvisive ndipo akati mapereko akuti atatongonetawo hatichazii tangogara naye pamba zvokuti ndikakuratidzai foto rake musauta asvika pano nezvaari iye zvino munotoona kuti pane machanges akauya kafesa kakaita kunga katsuku kuita katsuku kuti utiziva kuti munhu here kana kuti yanga kuchinja kuita kai hameno saka mwana wendo pakati mama ina handina mari munhu yacho asati anyatsowana basa rairi kuti pana aenda awana zvimashoti zvimatembarari akati mama handina mari kamwana kake ane kamwana ka10 years iyei murwere saka kamwana kake kakabva katora mai vako mavhidhiyo ndokukandira baba vacho ndokukandira amainini vacho vane murume akazoita kuti uye pano vakaona munhu wacho achaiti akati mama ina handina mari asi zvandakutoita ndakutotaura nasekuru chapola ndakutokumbira mari yandinai $50 yekuti mungokwanisa kuenda kwasekuru chapola ndichataura navo mama ndichakumbira ndokuya kwandakaita pano ndakasvika tikagamuchirwa mune zvakanaka ndisina kana dhora asi baba vachapola vakandigamuchira vakatanga kushandira mwana wangu pasina kana dhora vakashandira mwana wangu kusvikira pari yezvino tigere zvakanaka chikafu tiri kupiwa tiri kudya hapana kana chishoro tiri kuchengeteka kusvikira pari nhasi mwana wangu ndiri kutoona zvave nemachanges nemawiri andakaita naye ipo pana akangoti muswa asvika tisati apedza vhiki akatokurira hembe dzanga ainadzo ndobva anopisa ini ndiri uku tozonzwa nevana vakati ugere kunomairwa vapisa hembe ndobva akazouya pandikatopisire hembe zvanga pano asi kubva ipapo aiwa zvinayi andoenda kunogeza chirokwa kuti timetable yekubika poriji rakakwenda achizvibikira ega achitozwa ndoda kudya poriji ndipori zvinotori nemachanges makuru saka ndinoda kutenda baba ava munhu watingapiwa naMwari hatina zvatinazvo zvatingakwanise kuvatenda asi mhuri yeZimbabwe ndanga ndichikumbirisa kuti dai takwanisa kunamatira baba ava vawedzerwa mazuva nekuti matambudziko atinawo akakura mweya uyu wakati wabata mwanangu wakabva wabata nevana vese vari kuSouth Africa vese vakatanga kusheka kudai vakatanga kusheka nekuti pai kanda mari apa nekuti akazotaura manifest akati ndakanga ndanyoresa masitevana vese kuti vachengetedzwe mabasa akatanga kupera vana kutanga kutambura vese uyo anorwara anoda kuchengetwa mabasa evana apera ndakapinda bhisi ndine muviri asi ndototenda iye zvino ndakauya ndakasviba nekuchireva sekuru chapola pandauya panapa ndandakasviba kusviba kuti izvi asi iye zvino ndakutoona skini yangu yatodi yachinja chiro iye achinja kutoratidza kuti munhu saka ndoda kutenda nhoroondo yangu yakakurisa zvondingakupedzere nguva chekutenda ndoda kutenda baba vari pano kuti Mwari ngavaitire zvakanaka vavawedzere mazuva nerudo rwavainaro runokosha chero kwese kwandakafamba ndakusangana nazvo nezvandasangana pano nababa ava vanogamuchira munhu ane rudo munhu ane tsitsi anonzwira umwe munhu tsitsi ndinoda kuvatenda zvikuru baba kuti Mwari ngavaitire zvakanaka nemiwo munouya kuzotishowawo kuti Mwari vakuitirewo zvakanaka saka chechi havasangani vanongoita zvepafoni akazoti auya kuno kuZimbabwe akurwara machita anditatenderera kwese aona kuti zvinhu zvasuri hasi kuchinja akazonzvenga kumba ndopauya mukokwesenda muna mainini vedu vanoita zvemusika ndobakumbira mari akati mama ndodawo $30 saka ivo vakangomunzwisa semunhu anorwara uda kuidizva ndoda kutenga sipo nemafuta andisina ndobva kupisa mari yandokupa havana kuziva kuti munhu uyu anoda kutokwira bhaza wedu kuno kuHarare isu kumba tazofona vakati aiwa ari kuno ati ari kuda chii mari yemafuta ndikati kumafuta ekuzora zvaariko wani vakati aya ndangomupa ariko kuno
zuva rovira abva vanzve ndakati ndakuenda kumba vai vakati kuda pamwe auya kumba nyambisirwa pinda muna CG auya kuno kuHarare saka paakapinda muna CG muna sekuru vedu vanoshanda muno muHarare vakabva wanga vari mubhazi ndobva watomuona vachiburuka makuseni vakati kuri kuenda kupi ndobva ataura kuchichwaidi kwaenda vakati kuri kuenda kupi zvino ndoda kungonotsika pamwe urwere hwangu ungaperi zvika ndoda kungonotsika nekuti handinambopaenda ndaifoliwa magurupu pamwe ndikatsika ipapo urwere hwangu unopera tozonzwa mai sekuru vaiva kutifonera vakati mwana mutozvisa here kuti ari kuno kuHarare tikati hazvizvisivi zvikaenda tozomuperekedza ikoko aenda but ndatodzoka naye akutopinda mubasi kudzoka kukoko adzoka kugokukuya ati pana pasta vaya vakadenza kuSouth Africa pasta vaendo vanga vane chechi yavo mukoko center aburuka kudaro ndokuchienda kuchechi kuya kwapasta vaya kunosvika kubvisa tende iya kuti apisi pasta vaya ndobva vafonerwa kwakuya vakamurova manzwa vakamurova akazvimba kudai ikazoita polisi izvo pasta vaya vakada kusungwa indobva ndaramba ndati aiwa ngavaregavo kusungwa nekuti mwana wangu ndiavadi avadina saka ndo nhoroondo yemusikana wangu kusvikira ndave pano ndinotenda mukwasha wangu mudiki nekuti pano isu tasingatozvizivi zvokuti ndatonzwa mwoyo wangu ndinoda kutobuda paTV kuitira vanhu vekugoko vazivewo kune vanhu vane madambudziko akawandisa asi nenyaya yekusaziva kuti kune zvakadai unotoriwo ndichibva pano ichatoriwo mbuva yandichaenda nayo kugoko kunotori nevanhu vane madambudziko akakurisisa asi nenyaya yekusaziva kuti tinosangana nezvimwe zvinhu zvakadai zvinotoita kuti munhu apore ndinoda kutenda Mwari mukwasha wangu ndinomutenda nekuda kwokuti akatondizivisa zvazvakavanzika murume wemwana wenyu imemba yechechi weyu aiwa haisi hapindi aitomurambidza kuti usapinde magroups ayo saka yaita nharo murume wacho hai asi chikundinetsa murume wacho akazondifonera ndiripana chiti ndikurwarawo ndikuzarirwa saka ndakatomuti wenini kana wavhara kubasa utouya nekunu mari vaitumira sei kubva South Africa ndofunga vaisa maakaundi vanenge vanga vane akaundi yacho iyeyo musikana ndiyaitouya naitonotumira yaitoenda maakaundi ndiyo kamemba yechechi asi kuSouth Africa havana branch vanongoitira munhu nemunhu anongoita zvemagurupu izvozvo vachipiwa minamato yavo iyoyo ini ndikatomboripiwawo rikatobva ndikatorisirwa pafoni gurupu iro kuva ndakatomborisirwa mwanangu nemurwere hawo ari kuSouth Africa zvakazoitika ndezvekuti ndikudzodzacho mwana wangu mukomana mukuru anga ari kubulawayo ndobva asvika akatumira gurupu ndokutumira $70 zvikai mama nemwana wangu nabhudhi vakuru nemunun'una wake akaga last born kazoita kuti tizive panapa endai kuHarare muende kunzvimbo inonzi yakati hazviafekti kuwandito vanhu vada kunamataoka pamwe ikuku akatonditi anzizvoni endai nechechi yatoita uri haina basa ndobva ndabvunza tikuenda kunodii zvikanzi endai chete mungonotsika pakomo ndobva ndaramba ndakati andinoenda tinonodii laki racho manhero acho mwanangu mukomana akabva asvika ndikati mwanangu pane gurupu randatumirwa iri nemari tanzi tofanira kuenda iwe neni nemwana wake nemuna last born saka mwana uyu ndobva atationei ndobva atora foni akati mama gurupu iri dhilitai kurumidzai rinonzi kwai DOV chichi svika ichi chinonzi DOV dhilitai magurupu haisi chechi mama muchajonisirwa mwana wenyu satanism ini kubvawo ipapo ndobva ndatongotyezwawo maoko ndobva atodhilitawo ndobva ndangosiya zvakadaro
zvokutoti dai ndakati pusei dai tosi musha wese tiri vanhu vasinganzwisisisi ndozvakaitika pamwana wangu. Zvinoimba kuti nerimwe remazuva apora akunyatsogona kutaura, tichanyatsotaura naye ega achipa uchapupu kupinda kwaakaita mugurupu iri. akangwa handi kuto zviri kutochinja baba vari kushanda achapola aiwa vari kuita basa vari kuita rudo rwavo rwese nepavanogona. Aiwa cheve ndine hopu pano kuti aiwa pane ndakatovaudza kuti baba chino mukandidzinga pana handisi kubva zviripandipe mari cho ndisakurei kana kuti izvozvo havana mbondituma ndikamuka kusei ndinotsvaira yadhi kubva musuwa ndasvika nditsvaira yadhi yangu ndopedza ndikapedza ndikamwa tiba dzakapinda munda sakura uko musikana achibika poriji. Yes, kusvika zvaita ndakaudza kuti baba pana handisi kubva svika mwana wangu aita zvakanaka. Tinotenda handiti apa mune chekutaura here sekuru achapola? Chekutaura ndechekuti mukoma Robi chapopo chataura mai ava chapopo chakanaka. Tinotenda. Two ndechekuti kurwara kwakasiyana. Pane mwana anorwara musoro asingatosevana. Kune mwana anorwara musoro uchingomurwadza achingobudisa misodzi. Kune mwana anorwara musoro achibudisa dziva. So marwarire emwana wavo anzi pachizezu anzi munhu kana akaita zvinhu zvake hazvichemedzi. But izvi dai angakamuregerera zvanga zvichazochemedza nevasingazivi. Saka kurapa kuda kurapa iye muridzi kumumisa zvinhu zvake. But mukoma Robert kunyepereka kana takamborapa vanhu arasika brain uyu nemumwe mukomana number pastor tongoti ari right pastor anga akatori simba uyu angari wese nokuti ukamusekerera ukaita zvokutamba akakupinda wallahi hauchamugona akati handidi ade asi since kubva ndatanga kumubatsira akangova respect kwandiri angaseke nevamwe angadambure vamwe angaudza vanhu rafu kana angatoudza mumwe munhu mukoma wangu akamudzazika aiva usanipe chikafu bhosi wakanipa mushonga wandipore une madhimoni. Ndakaseka ndikati right mukoma wachapola kutototipa madhimoni ndakagotenga ndikati ainguva masimba. Vanhu vanofanira kunzwisisa izvozvo manzwisisa nokuti kana munhu ini ndichinzi chapola hama yangu ikati ndokupa mushonganeri weseri akapiwa mushonganeri weseri ziva kuti simba rina chapola asi rine mukoma wavo asi rine munin'ina wavo achapola vane zvavo zvakavagara. Saka munoona n'anga dziri kubudikira idzi vamwe vanhu taishanda navo vamwe vanhu vakuita kuti nzoenga sounodzanza nokuti akaona mushonga wandakarapisa vanhu anopenga pandinozorapa kuti munhu apore panenge pane majidzi like mwana wavo amai ava ndaitoda kuti iye anoda kunyepera ngauya paidonziwa matirausi munhu akarohwa nokuti airohwa. Saka tinotenda Allah subhanahu wa ta'ala nekutaura kwaari kuita. And two ana mai vamwe vakaenda pang'anga havazive zvavaitira. One vanoenda pang'anga uko ari kurapiwa uko ari kuita makuwa uko ari kurapiwa uko ari kutsvaga zvakawanda pang'anga paso panowanika varume paso panowanika makuwa. Ndinotenda mai ava ini ndinongodarika mumunda manje mari kusaura wallahi shungu dzavo asi inini handisiri ndinotaura swadaka inobva kuna Allah. Mwari ndiye achataura kuti ukuona zvaitika nemuchembero kubva apa kusvika apa. Mwari ini handina chandotaura ini kana kubvunza handibvunzi nokuti baba vangu vakandudzwa kuti usatambe nevana adiki nguva dzese. Saka ndagara chitamba nevanhu vandoziva. Saka ndoziva kuti mbuya iyi iri kusakura vamwe pavanomuka achibata badza mumwe anenge achitotsvaka kuti achapola asati amboronga kuti raisi achotodya nenyama yei hapana here muzukuru atenga mbudzi iye ndimuzukuru ari padare akutoda kuti mumwe muzukuru auya atenge mbudzi kuti yacha. Mubvunzo wangu sekuru kupedzisa ndokuti ndaona sekuti handingai ndisina kubvunza mubvunzo uri kundiremera. Kune ndautanga nekubvunza even vari kuSouth Africa kune vamwe vari mumagurupu aya vasiri kuzviziva vane maauta mumba vakanyora mazita ehama dzavo vakaisa paauta vachiti ndichiteerera nhoroondo yataurwa namama iri kutaridza kuti mwana uyu akapinda mugurupu iri nekusaziva. Ndizvo Mwana uyu akapinda mugurupu
akaona kunenge kunaka kwaro ndokuisa vana vaamai vake kuauta kuti upenyu hwavo hutambanuke. Mwana uyu akasvika pakuudza amai kuti ndiri kukutumirai mari yebhazi imimi nemhuri mugoenda kugomo. Zvese aizviita nekunaka kwazvo. Asi pakazoyo munhu waMwari akanamata zvichida akapiwa akaonekwa kuti auta iyi haina kuchena. Ndokuipaza ndokubva paita chi zvakaitika izvi. Pane mumwe munhu ari kuSouth Africa ateerera amai vachitaura anzwa izvi ari mugurupu imomo ani auta mumba make asi azvinzwa kuti kumberi kwacho kana kuti kuparira kwechinhu ichi zvinogona kukupinza pakapinda mwanasikana pakurwara. Anoita sei kuti abude masviri? Mukoma Robi, inini chikwadi chiri chakanaka. Vanhu vanobatsira takawanda. Munhu ane altar mumba. Mukoma Robi, munoona kuti kana inini ndikati kahuku aka kakadai so. Andigoni kungokapa munhu asina kunzwisisa. Saka altar iyi yakaratidza kuti ine side effect iri kuaffecta muri. Saka ndinongotenda kuti midzimu yavo amai ava nemhuri yavo yakarwisa. Nokuti akasvika pakusacrifice mhuri yake yese. Pakushandisa mhuri yake yese. Nokuti iye pachizvake nhasi unoyu apanza altar kureva kuti wese munhu akapinda mugrupu iroro kana usina kusimba nekuromba gara wabuda utsvage zambuko. Nokuti chinhu chamatora it's your only sacrifice pachezvako upenyu hwako. Nokuti uyu musikana tamudaidza munoti akuti tadara. Yakasvika nguva yekuti ndakasvika kuudza sekuru zvomutaura zvinzwisike. Munoshandira here kana kuti ndikuprofitirei vanhu. Ndakamuta ndikati muromo iwoyo ndokutanga nekupedzisira. Hakusi kunyepa. Akataura musupi. Saka ini handirambe kuti dhimoni kana kuti ngozi kana kuti chii hazviprofita. Zvinotoprofita nganga bhozo zvino ichida kuti nganga iye idzikire masimba. Icho chiende pamusoro. But iwewe kana uchiziva kuti chouri kuita chine chivimbo chokuti uchamuponesa. Mukoma Robi, ndonamata sekunamata kwaita mai kuti tikukumbira kuti Mwari ngavawedzere masimba. Ini ndototi ngavatiwedzere masimba kuti varwere vakadai vapere. Ende ichi Mukoma Robi hachisi chokuti takaita chekuudzwa. Kana iye mukamudaidza semazuva acho kuti mukamudaidza mukamuisa apa. Voice rake rinenge riri padenga achitotaura naudzi. Ende hana kana secret. Saka isusu hatigoni kuita secret. Nokuti muridzi wacho tikamubvunza kuti wakazviona kupizwa ndakaenda kwamemana kuenda kuchi paaltar. Saka mwana uyu akaafektwa direct, but simba ramemory rakandityisa nokuti simba rake riri pakuno uku rinonoita semweya waMwari kuuya mumba. Ende pachiblanda yatinoti gome kuvaka magome kana pekunamatira mumba panoiswa madisaini nyoka tuhozhwa tumvura zvokungonakidza mumba nounorara nemurume wako. So time yawe kuzoti iye akurara nemurume yakasvika nguva yokuti hachisina feeling nemurume nekuda kwaaltar. Saka kuda kuti uyu munhu tichiri kutaura pakurwara nekuti asati apora. Asi akapora achatiudza kudzika kwakaita nealtar yake. Because altar iyi haisi kutamba naye. Kunoti akatosendera akapostirwa pabhasi kana pachimwe chinhu. Zvinhu zvaakagona kuti aise paaltar. Saka altar iroro ndinongotenda kuti pastor vakapasa vakaita zvavo basa. Nokuti tichiri kuuya kwaMukoma Robi pana patakambosangana nemumwe musikana. Handiti aiti ndakapiwa mushonga wekuti ndiite mari asi munhu wandikufanira kuuraya ndimai vangu. Handiti so akafa mai vangu kurati ndani chi but mushonga wacho wakabva zvakaitiswa futi napastor neprofeti wake zvakabva zvaramba ndozvatendekera chi iye muridzi. Andikuona so kuda kuti zvaifanira kuaffecta vanhu zvamira paaliye. Saka isu tikuti aiwa tinongotenda kuti mwana apone azarurirwe upenyu wake mushando uende mberi. Ndongoti alhamdulillah labila labini izvo zvokoma Robi zvakanaka. Handiti ndazwa mai tichivhara chirongwa mati manga musingaonani anga asingari kukuonai. Maiwe ina anga asingatori total andi ndakaramba kuenda kugomuka. Ndonyaya yandaivengerwa. Mapoto aya ko ndichiri nechinhu here ndotori chiseko munyika yeguya. Mapoto aitorwa chinoraswa kana kukandwa mumvura mudhamu.
ine aitongoti akandiona so zvaitongozvipakira chero akanonga dombo chairo aitorongondikanda rimwe zuva akatora mwana wake ndobva apinda mune imwe rumu ndobva asvikira mwana wakanitenesa mwana uye akasweramo rakuzovira rechitu ndikati mwana ndifira nenzara mwana womukwasha ndobva ndatora demo ndobva ndapinza so apa ndobva ndarwisa dhoriya ndobva mazovhuma kudi kuvhurika ndobva ndatora mwana akasumuka mumba umo mamune magaba aya akudhara aitengerwa mabhisikitsi ayaya mamune masipunu nemapanga handina kuziva kuti pandabuda nemwana atora banga ndakuzopinda kuti ndione kuti noti akanditi ndichitora mwana akati muchakaura ndoda kupisa zvinhu zvese zviri mumba ndakuchidzokera ndakabva ndasanganidzana naye padwa pakadai banga saka iroro simba ndizo ndakariwanepi paakada kuti andidai apa ndakabva ndauruka ndobva ndamubata ndakaramba ndakamutsvinya ndichishedzera ndikatoya mundibatsirewo zvokuti dai ndakati wantu dai ndakatobaiwa nebanga tatisingatoonani totally ndachosvika pana pakasvika zvikanzi mai vanenditi chasvika kufunga ndodanana nababa mweya wacho wakaoma nekuti ipapo zvaaitaka nababa vake vaiwirirana ini ndaivengerwa kuti makarambirei zvandakatiendai kuharare makarambirei saka ndozvakundirwarisa izvi ndonyaya yanga iripo saka yambiro yamukade kupo kune vamwe varikuda kupinda mugurupu vari mugurupu ndeyekuti ini ndinoti vanhu vezimbabwe machechi aya ari kunyuka aya isu tichikura takakura paine methodist neroma neanglican nedutch nepostori yana marangi ndo machechi atakakura tichiziva aya machechi ari kunyuka aya please weka vanhu vezimbabwe ngavasiyane nazvo nokuti machechi aya anojoinisa satanism nekuti iye aizosvika pachinamo chekuti ndaneta kwai nekunamatira mumvura handichazivi shona yaaitaura kwai ndaneta nekugara mumvura ndoshona yaaitaura saka ndinopa yambiro yekuti vedu vemachechi aya vanhu ngavasiyane navo ngavadzoke kumachechi akudhara atakakura tichinamata nekuti manamatirwa akuitwa izvina chanzwisisi chero mwana mudiki angoita chechi yake angoita umasaramusi kuti uchiziva kuti ichechi akabva nayo pape akanobata chii hatichazvizivi saka ndiri kukurudzira zimbabwe kuti ngavasiyane nemachechi ari kunyuka aya please hatichazivi nekuti vana vese zvavakutiitira hazvisiri izvo havachatomboiti zvinhu zvakanaka nenyaya yemachechi aya machechi ari kunyuka seni hangu kutaura chokwadi pamberi pamwari ndakaona chekuona zvandakaona zvihombe pakurwarirwa nemwana wangu ndakaona zvinhu zvikuru imba yangu yakadengenyeka vese vana kudengenyeka mazita kaya akanyorwayo anga kutevererwa chero izvozvo vana vangu kuti vanyatsokuita totongoti ivo basi kuri uchapola vatombonditsvakirwa mushongo kuti vana vangu vabatane vaite chinhu hwani kana uchinzi ndinoudya inini kana kuri kunzi ndinougeza kuti mhuri yangu ive idzokedzane ite chinhu chimwe chete kuda pamwe zvingatondiitire zvakanaka nekuti mhepo iyi yanga yatovhiringidza vana dzimba dzevana kusheka pane umwe mukuru wacho uyu kuti tichiziva kuti mukadzi chaiye waari kudanana naye mukadzi wake original kudubai hazvichatonzwisiki zvaari akungoti ushu hatichatonyatsonzwisisa kudengenyika ikoko asiri zvinhu zviri kunyatsomira zvakanaka saka ndoti kuda mazita epaota ari kuteverera asi kufa shure kuti takagara upenyu hwakanakisa asi pazvangotanga izvi paita disaster hombe risingaiti ndinotenda aiwa ndinoda kutendai
eteneni aiwa ndizvozvo chokwadi musaneteneni Aiwa, ndazvi- chero kuplazi ndichatoshuwira ndimbo mukuona aiwa ndinoti aiwa ndiri pano kusvika. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.